10, 11, 12. Panapa nekureba kwachakaita chati pa 12. 12 kuruboshwe, 12 kurudyi. Handitika? Zvorati tine 24 spikelets. Zvinokoma spikelets kana asina vana. Pane gowe here? Hapana, handitika? Seti imwe chete yespikelets inotipa shanga ngani kuti titaure zvokuti tikuenda kugowo. Tochiverenga isu. Amai vangu vari pano ava maisoko. Ndo ningirikini audit. Handitika? Risk and audit. Saka vanobva tobva taona mama muri kuona umu makasvipa. Mune shanga imwe. Umu mune imwe. Umu mune imwe iri pano padenga iyi. Iyi ndeimwe shanga iyi. Saka shanga munena. Mune 4 magrains muspikelets imwe chete. Namba dzacho dzinowanda business. Saka tinofanira kubata isusu manamba iwaya ndo anoita kuti titaure nyaya yeprofit. Profit haingoerekani yamuka yanyuka iripo. Inotoshandigwa nekuwekwa. Handiti? Saka ndo zvinotipa yield izvo kana takatarisana nembeu yegorosi. Mbeu dzegorosi dzinowanikwa kuSeed dzinoibva pakati pe130 kusvika ku140 days. Nyaya yekuibva kwembeu haifaniri kunyanyonetsa murimi akarongeka nekuti anenge abata mwaka pakudyara. Kana wabata mwaka pakudyara, mbeu yako kana kodziya zvinotendera anonzi mahit units inokuraka. Yokura yonoibvirana nenguva yainofanira kuibva yobva yabuda. Asi tichipinda panyaya yegood agronomic practices, zvakakosha kuti muzive kuti iyo mbeu yegorosi iyoyi kuti ikure isvike pakunoibva usati waidyara, ziva mvura yako kuti inokwana here. Unayo here? Pane yemudenga inozouya here? Climate change iriko zvayo, pane inozongoti pano nepapa. Asi isi tinoziva kuti winter yemuno muZimbabwe haina mvura inokwana kukurisa mbeu. Zvoreva kuti iwe kana uchida kurima gorosi, ipapa maitsoko pane vatouya, vamwe vatouya kubva kuHarare vasuti zvinofamba. Gore rinouya vasingazivi kuti mvura iri kwere, vachanodyarawo gorosi. Unotangira pakutoziva zvakare kuti mvura yacho unayo here. Inodiwa iyo mvura inenge iri pa 450 kusvika kuma 600 mm, handitika 4.5 kusvika ku 6 megaliters. Mvura kana ichikwana ndio inoita kuti zvinozonakidzei yasvika payasvika apa mbeu kana kuti yapa vegetative stage dhamu rooma kana kuti mugodhi wopwa. Hazvibatsiri, handiti? Saka zvakakosha kuti tisange taziva isu kuti mvura inokwana here. Chechipiri pakurima kwatinenge tiita kwacho, pakudiridza. Wheat inoda irrigation schedule, inoda plan. Hatingoiti isu mukira mumakumbo kwere kana tangonodira mvura. Pamwe tiri kuwanza, pamwe tiri kuisa shoma. Saka usati wapinda unomezha, unouya nechinobaya, wobaya. Handitika? Chioga. Woona kuti yakasvika papi. Woona kuti kana ndapedza kudiridza yasvika papi. Woitawo zviya zvidhishi, zvihombe zviya zvinochengeta mvura, zvinoratidza kuti nekudziya kwokunze iri kutorwa zvakadini, evaporation pen. Hachimbonetsi kugadzira. Vamwe vanovakira, vanoita chekutovakirira. Handitika? Vamwe vanoita chokutenga chidhishi chiya chesimbi vongoisa. Voona kuti mvura yacho iri kutorwa zvakadini maringe nekudziya kuri kuita kunze. Saka zvakakosha izvozvo zvakare kuti tinge tichibata nyaya iyoyo yeirrigation schedule, nekuti ndo inotitungamirira. Nyaya yehardening zvese tingatizopinda mune zvakawanda nekuda kwenguva, ndichangoti siyei zvimwe. Economic yield yegorosi. Saka kana iriyo economic yield, ukainyima mvura nekukasika inounyana. Kana yaunyana haicharemi. Kana yarega kurema, protein content inodiwa hapachina. Kochiita zvakare kamwe kachirungu kokupedzisira nditenderei. Kanoika hectoliter. Saka ka hectoliter kaka manje zvakanoita. Inhau yekuti gorosi iri patinoritengesa kumamilas. Ivo chavanotarisa kuti chinotipa quality yechingwa. Vanotarira iwayo nyaya yema-falling numbers nenyaya inonzi test density. Saka test density iyi ndo inobva panyaya iwayo anonzi mahectoliters yacho. Saka mbeu yegorosi kuti izonzi yakanaka inenge ichida mahectoliters ari above 75. Handitika? Saka inenge iri 75 kgs per hectoliter kuti tizoti isu inenge yakanaka. Asi test density imi zvimwe zvese munogona kukangano. Batai kuti ine chekuita nemoisture yakapiwa mbeu. Kana ikanyimwa mvura, kungava kokutanga, pakati kana kokupedzisira, inoshrivula younyana. Kana yaunyana, test density yodzikira. Kana yanaiwa, ma-falling numbers odzikira. Nekuti chinoita kuti ma-falling numbers adzikire, kutanga kumera. Handitika? Sprouting iri mumunda. Ndo zvinoidzikisa unaku. Iyo mari ine chokuita nokunaka. Mapaona apo? Premium kunakaka. Saka kana zvine chekuita nekukwidza mari iri kusara muhomwe, ngatiitei zvinofanira tokohwa nenguva. Ndiri kwangu kwatotora. Ari kurana program pana. Ndo vari kurana. Notili. Ndikatoona kuti apa panyimwa mvura apo. Ndo pandotanga kupenga ini. Ndo mapengera.
ndinoona kuti ende nomarona gate yesangu rinoona ndikangosvika ndinokuona kuti springla isi kutenderera musheni asi yesu anenge ari pano namanager wacho ari panapa asi springla isi kutenderera so ndokurumidza kuspota those things ndoenda kuchibage ndoona sora I want to understand why ndikaona rasi yakupinda futi munomu vakura varipo I want to understand why rasi yakupinda why makonya ari kupinda no understand ngomba sezvo ranoita choose the right seed and kana mas choose the right seed vorima nenguva apply ma chemicals nenguva ma fertilizers avo wese akapodzera kwete kuisa mashoma because ravo harizosviki pavanenge vachitarisira. Tinotenda zvikuru amai.